Ini ndinonzi Oscar. Ndakanzwa nezvababa Magirazi ndiri muno muHarare. Ndakaenda kunzvimbo yanowanika kuHighfields kuLusaka, apo ndaitambura nokuda kubatsirwa pamusoro pekuti ndakanga ndane nguva ndisina mwana makore anoverengeka. Asi ndakaenda ikoko ndakabatsirwa, ndakawana mwana. Kozvino mwana atokura kutosvika 2 years. Baba Magirazi vakandibatsira zvikuru chaizvo kuti zvinhu zvangu zvifambe muupenyu. Mazuva mashoma apfuura Baba Magirazi vakandibatsira pamusoro pemukoma wangu airwara zvakaoma, achitadza kudya, kumuka, mazino achimurwadza, aisanzwisika kuti mazino rudzii, zvokuti aisakwanisa kana kumuka kana kudaira foni. Saka ndakatumira piki pafoni yavo, ndakataura nyaya yangu. Saka vakabva vanditi vachandibatsira. Nezuro pandakaita izvozvo, zuva ranhasi mukoma wangu amuka achidya, achitotaura, akutofamba. Saka ndinotenda chaizvo nerudo rwavo netsitsi dzavari kuratidza. Ndinoti kune vamwe dai maedza kuti mubatsirwewo pane zviri kutambudzai. Ini ndiri kuzviona uye ndinozvitenda. Ndinoti varambe vachibatsira vanhu vose. Ndatenda.